Which means you can still have joy because you have Christ in you. Yes. Bible having Christ in me, the hope of glory. Which means you go on a just so you have joy. Kunika kuna happy, hakuna joy. Yes. No one can remember happy. They cannot be joy, they cannot be happiness. Yes. Because happiness is determined by an external factor. Shamari wakakomborero wakaona Kristu. Ndavasika yenu maKristu ndiye kuti zvakaoma we have joy. Whether I have money or no money, I still have joy. Whether zvakanaka zvakaoma, I still have joy. And the people can take away your happiness, but they cannot take away your joy. Because happiness is from outside, but joy is internal. Hallelujah. Amen. Jesu wagara jongi rakabarapinda mukuta. Ndo pandinobva ndoda kuvisualize ndichiona mamwe majongi aibhenge aine tsika rekuseka rakasvingirirwa panzvimbo imwe chete. Vachiriona mazambia achiiswa vakatanga kushamisika kuti hakuasi here John watinoziva. But koinda vaJohn avo vanga pamusoro pemazambia. Vanoshamisika newe mangwananano. Vachikuona zvavazvichifamba. Voti kuhasi here munhu watakati harorwe. Reketa ndikuudze shamwari kuti kana ndakakuudza kuti hauchati wakairasa. Vakakuudza kuti vauroreke vakairasa. Because kuna murume anonzi Jesu akukurangarira maniro ano. Akubvisa mweya unonzi almost there but never been there. Vakanzira tsitsi jongi. But ndine mapfungwa yejongi yandakafarira. Ndine mapfungwa yandakafarira kuti unoziva here kuti jongi rakanga rine patience. Arina kuda kudambura macheni kuti panapa I've been here for so long. But rakanzwisa kuti nguva yangu ichakwana. Shungu dzangu ndedzekuti kana uchida kuti mufaro wako uenzwisa kuti nguva yako ichakwana. Kune vakamhanyira mudzimba vakamhanyira vakanorohwa nevarume. But ukanzwisa kuti nguva yangu ichakwana ende ichasvika zvako zvinoita mudekani. Learn to know your time and your season. Hallelujah. Amen. Now, ndokuba ndaona kuti muBhayibheri mweya unonzi almost there. Wakashanda pane imwe nguva ndichiona rimwe chirema chakanga chiri paimwe nzvimbo yainzi Bethsaida. Zvazvaita paBethsaida ndezvekudai. Paiti vatumwa vaiuya nenguva dziri kure nakure vachibvongodza mvura. Ataka kupinda waibva wapora. Whether une leprosy, whether uri bofu, whether uone, whether unzwe, ukangopinda mushure memusharu kwa mbongodza mvura waitaka kuona. Saka yanga iri nange mutale kuti atanga ndi aiwana salvation. Poita murume wakagarapo for 38 years. Achida kuti akada kupinda waitangirwa nevamwe. Zvichida aiona vatumwa vachiburuka vobvongodza mvura. Iye ndopaibva asumuka woenda pedyo nepool. Paakuda kuti ajampe aibva atangirwa. Zodiratidza kuti mweya almost but never been there. Because vanga vakamira papool pacho pane salvation. But haana kutenderwa kuwana salvation yake. Zoreva kuti almost inokutendera inokuisa panzvimbo imwe chete for so long. Shamari ndiri kurwadziwa kuti wagara uri panzvimbo yauri for so long. Hakuna chinhu chinorwadza Mwari sekunge vanhu vasina progress muupenyu hwavo. Ndava ukaona Israeli ichibva kuEgypt, Mwari ane pano audza kuti magarisa pabvumo iyi. Chisumukai muende magarisa, you have stayed too long at this place. Almost there, inokugarisa at the same level, at the same place. No wonder you have no progress. It's a spirit of almost but never been there. Inokuchembedza yamai makadaro. Inokuchembedza ibaba, inokuchembedza mwanakomana mwanasikana.
usina chauinacho ungori pasame level, pasame state, haukwiri, because the spirit of almost is there to monitor. Ndichipiwa revelation in Ashe, God told me this is one of the most evil tool yawakaipa yakushandisa. In order to monitor your progress, He is keeping you at a place which unongori nema hopes chete pasina zvinofamba. Unenge uchingoti but zviri nani one kuti ndakadai but hapana zvinobuda. Unenge uchingoti zviri nani hangu ndine madhina ngada pedyo but dhi hariwanise basa mwanasikana. Almost there ndozva inongokudzwa kuti wanga wapedyo but hauwani. Hauna chako. Wakamboona here kuti unogona kurima sevamwe but wakuda kukohwa zvinongotsva. Kana wari mafodya unongonaya chimvura mabwe zovhara nazvakadaro. Because it's a spirit of almost there. Ukarima chibage chako kunongouya gonye rodya wakuda kukohwa. Because it's a spirit of almost but never been there. Daira amen. Amen. Ukanzwa wakuda kudara unongosimuka. Wongoti atitendere mweya almost there. Yes. Because ukauya ukarara idhimonere almost rakutendedza kuya panzvimbo but harikutendedze kuwana maresults. It's a spirit of almost there but never been there. Zvikatonzi vanga vari kuchechi ndevati unosumudza maoko but unonzi wanzwei hapana. So you were almost but you were never been there. Hallelujah. Amen. Ukaona kuti murume uyu akanga uri panzvimbo patsime iroro pakazouya Jesu nerimwe ramazuva. Jesu ndokuona munhu uya ndokuti ndokuitire chii? Murume ndokubva kuti ndinoshaya anondiwisira mumvura. Panobvomadzwa tsime navatumwa ndinoshaya anondiwisira mumvura. But regeza ndikuudze kuti mweya unonzi almost. The only solution is Jesus Christ. Amen. Because ukaona kunyaya yekutanga yedhongiriya pakatoda murume anonzi Jesu kuti aribvise pariri aritore. Pano pane murume ari pabhetisaidha pakuda Jesu kuti apore. Jesus is the only answer to the problem. Yes. The only solution we have. Mindiro yega yasara kunyika inonzi Zimbabwe ndi Jesu. Amen. Regeta ndikuudze kuti anza yedu haisi ku America. Anza yedu haisi mu Africa Union haisi kupi. Kana ku World Bank anza yedu yatiri kudai iri kuna Jesu. Ndaiverenga ndikanzwisa kuti maeconomist akabva ku World Bank akauya akaita research mu Zimbabwe. But vane conclusion yavakazoita vakati the case of Zimbabwe is a special case. Hallelujah. Zimbabwe has no problem and has no solution. Amen. Zvoreva kuti izvo vakazvitarisa namagwaro avo vakaona kuti kutsvaka kuti nyika yakarasika papi vakashaya. Vakaona kuti yogadzirisika papi vakashaya. Saka vakazongoiti special case, no solution, no problem. The only problem, the only solution we have is Jesus Christ. Ndinofara nemurume anonzi Bartimaeus. Ndabhaibheri rinoti wakanzwa mhirizhonga nerimwe ramazuva. Wainge uine nzvimbo yaaigara. Ndokubva wanzwa kuti kune murume ari kupfuura. Ndokubva ati ari kupfuura ndiani apfuura? Ndokubva zvanzi ndiJesu Kristu weNazareta. Ndokubva wati ndamunzwa kuti ndiJesu wapfuura. But handitendere mhepo yekunzwa chete. Ndava Mwari uyu ndoda kumuona achishanda kuhealth yangu. Ndoda kumuona achishanda kubofu wangu. Yes. Amen. Ndokubva wadana achiti mwanakomana waDhavhidha ndiitire nyasha. Yes. Vakanga vakamutenda umwe vakanga vakamukomberedza vamuti Jesu hazive mapofu. Kana uri weBartimaeus nyarara. Yakaramba achiti mwanakomana waJesu, mwanakomana waMwari ndiwanire nyasha. Samarekeza ndimudze kuti Bartimaeus aigona kunyararidzwa nevanhu. But akanzwisa kuti ndakada kuteerera vanhu ndinofira pa almost but never been there. Almost there Samari. Ukada kugutsikana nekunyaradzwa navanhu. Upenyu hwako haushanduke.
Reketa ndokuudze kuti vanhu vane mashoko avanawo ekunyaradzana. Ndakamboenda kurufu, unonzwa afirwa achinyaradza kuti zvinowanika. Ukaona ari kumunyaradza wacho hasati afirwa newake murume. Bali chinogona vanhu kunyaradzana kuti zvinowanika. Shamwari, mhepo yekunzi zvinowanika inoda kuona mwanasikana anotoiramba. Kuti ngazviwanika kune vamwe patinochimei. Ini ndakaramba Shamwari kuti vanofoira ndevamwe kwete inini. Ini ndakaramba Shamwari takatojamuka pandiri pano. Inonzi tajamuka iya ndini chaiyo chaiyo. Vanofoira ndevamwe kwete inini. Vanotadza kuita mari mulife ndevamwe kwete inini. Andinyaradzwe nemunhu. Ukaona nokunyaradzana azvo muupenyu. Vanhu vane mazwi ekukunyaradza nawo. Vanhu vane mashoko ekukunyaradza kuti zvinowanika. Aiwa, takabva nako zvinowanika. Utarisa ari kukunyaradza anazvo, anawo mwana. Saka itika yevanhu kukunyaradza Bartimaeus asingaoni. Bartimaeus haana kutendera kunyaradzwa navanhu. Because he understood. Amen. The person ari kunditi Bartimaeus nyadara ari kuona Jesu. Asi ndiri kurambidzwa kudana Mwari handisi kumuona. Vanokurambidza muupenyu ndivo vanazvo. Ukazotarisa anokudiscourage stereki ndiye akasvika. Anokupa mashoko esimbiso ndiye anazvo stereki, ndiye ane murume, ndiye asina kufirwa, ndiye ane mwana. Zvandambokuudza kuti ndakaenda pane rimwe rufu, ndimbokuudza kuti vanhu vaunoona vanokubata meso. Ndakaenda pane rimwe rufu ndokuona vese vechidzimai vane nguva yavanoti vakusvika parufu vanotaurirana kuti iwe ndiwe uchatanga kuchema. Vakusvika parufu paya, ndichiteera mashure mavo, ndakafunga kuti idambeka kungotaura kungoti ndiwe uchatanga, because ndaitorwadziwa vaone munhu akanga afa. Ndokubva ndanzwa vapa gate paya pakataka kuridzwa mheri. Shamwari handisina kunzwisisa. Munhu abva achitaura nyaya vatisenga vachiita chikwere. Pavakangosvika pagedhi vachingoona munhu afirwa vakataka kuchema ndokutaka kumhanya kwavari. Mumwe akataura kuti ndoibati negligence. Zvikaneta kuti negligence chii ndakanga ndisingaizvivi. Isika yavanhu kuti vakunyaradze, vakusimbise, vacheme newe, asi mumwoyo vasingareveshi. Mwari wakatipa revelation kuti chenjera vanokutenderedza. Tsvaga kuti vanode chii pauri. Kune vanokutevera nekuda kwekuti une mari nhasi. Kune vanokutevera nekuti une chaunacho chavanoda. Tsvaga anorevesa muupenyu hwako kuti ndeupi. Gona kudhisena kumbira Mwari spirit yekuti Mwari anorevesa muupenyu hwako ndeupi. Usati wapedzerwa nguva nevasipiwo. Shamwari, kune vanokuda mwanasikana uri kumba kwako. Musi waunongoya kumba kwake haachakuda zvamu chose. Wanirwa nyasha naMwari dzekudhiseina mweya iyoyo. Kune vanokuda mwanakomana wakapfeka zvakanaka zvauri nazvo izvozvo. Zvandiri kutaura kuti